The Trabaplas interchange. Pane mashoko ari ngotenderera pasocial media especially pahandle yeZimu aya vachiti vakomana vakangouya vakangounganidza mavhu ndokuti nguya ndokutongogadzika interchange pamusoro. Right now pane mashoko anoshamisa aiwa atiri kuona pamusoro pemavakirwo anoitwa migwagwa chaiwo chaiwo nemamwe ari kuitiwa in some parts of Africa and specifically nyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda panguva ino vanhu vari kuya panapa vachiseka the regime vachiti ndizvo here izvi. Don't go subscribe or like on the bell. Kutopinda mukozwa anoposta these two pictures ramuri kuona remunhu ari kukotamura road osangana negravel the other one right to the right ramuri kuona rine malayers rinozoratidza kuti aiwa road chaichai inofanira kunge ine foundation. Tichinotora pamashoko ari kutaurwa especially kuZimu aya vachiti aiwa these guys vanongoya vongounganidza mavhu vokuvakira interchange pamusoro. Right now tiri kuona kuti mavakirwo anofanira kuitwa mugwagwa. Tiri kuona kuti panofanira pane malayers angava mana amuri kuona. Ekutanga iri kunzi sublato, imwe iri kunzi subbase, imwe iri kunzi base neimwe iri kunzi revstime. Panapa panyatsokuonekwa kunzi this is a layered structure of the wide tarred road. Kunyatsoratidza kuti aiwa even kukaita disasters ingama floods kana kuti anything chingaitika kudestroyika kweroad kana mugwagwa iwoyo hakungo idestroy haitomboparari road iyo. But panguva inoi vanoshowa this picture ameno which part of Zimbabwe yamuri kuona iyi. Ari kuona kuti someone is ari kuya achibata panapa achikotanura road osangana negravel. Panguva ino wabuda nyora vachiti pathetic. Mashoko ari kubuda panguva ino vachiti aiwa this is fake. Ndokujutana kana kujutiwa kwatinoitiwa nevamwe vanhu vanouya vachigadzira migwagwa inoonekwa kunzi those roads haitombolast hapana kaina kwainombosvika. Mvura ichingonaya unotona mapotholes atovamo, maaccidents akutowanda, malives akutolostewa, mautona kuti mabuses akutouraya vanhu and the likes. Mashoko ari kuda panguva inoi ari kunyatsokuratidza kuti aiwa these guys they must change. Kana vachinyatsokuita chinhu they must do nemazvo and ndo pamunozonzwa makuzonzwa kuti aiwa pakabuda kana kuti ma90 million kana chii but mastructures acho aiwa asiri chaiwo chaiwo. Pinda comment section medu mudzi mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musanga subscribe or like, chota on the bell icon.